kumana kumana nesa pumu puero apa the crazy omana asatona the crazy village panesa pumu kangambo endambo ndosonera ina ngoro ndirunakidzwa but hey ndakunzwira tsitsi netsai netsai akupinda pamawani manje zvamanje manje already tsatotora nyadza netsai subscribe machingobayeka link ke ready karibu karipa wangobayeka link kakaka tenobvobayeka bhera tuku patinge tingoisawo macomments emamovha ari kupisa mona musungusanganawo nazvo pamwe ndokunozobudisa pano vanozongobudisiwa movie remusiri kuziya rimwe ndichiti maiziya muzongonotsvagawo umana netsai ari pamahwani akomana dhimbana utofa here apa solo ari dado rwa dzimwe mpanji asi yarova vanhu vakomana episode 6 ka tikatoimirira vaziya takaenda takaenda yo naiza bhomu akanda ndigadzira makaipa Hey, subscribe to my channel. My name is Manex Katio, EMC Steves. Yo.